Zita rangu rinonzi Mai Letwin Mungavazi. Ndiri kunogara kuNewzealand 4 vekuChitungwiza. Pano pamuri kundiona ndiri ndo pamba pangu ndo pane studio yangu yandinovezera matombo. Ndakazvarirwa kumba kunovezwa matombo kuguruwe kwaMudhindo. Ndakatanga kuveza matombo ndine 12 years. Ndikazotanga kuita full time ndane 19 ndabva kucollege. Ndopa ndikatanga kuita kuveza matombo full time. Ndichiri kumba ndakamboshanda secretary wepamba pedu because vakanga vaine gallery pamusha pedu paMungavazi. Paiva negallery rinonzi gallery art gallery. Ndopa ndikatangira kuveza ndichiona hanzvadzi dzangu dzichiita sei dzichiveza vanova Luke naFrancis Mungavazi. Basa iri randisimudza. Ndinoda kutenda Mwari kuti randisimudza kwazvo, randisimudza pakuti ndakakwanisawo kuvaka kumusha kuguruwe, ndikakwanisawo kutenga imba muHarare nekuda kwebasa iri. Ndiri kukwanisawo kurarama nekuendesa vana kuchikoro nekuda kwebasa irori. Kufamba basa iri randiendesa kure. Ndaona nyika dzakawanda nekuda kwebasa iri. Ndakaenda kuAmerica, ndikaenda kuEurope, nyika dzakawandisa, kuGermany, kuCanada, kuBelgium, kuUK. Ndakaenda kunyika dzakawanda ndichiita basa renji, ndichiita maworkshop nemaexhibitions. Basa iri rinoda ushingi. Ini ndikakuudzai kuti ndakatanga sei, zvinonakidza pamwe pacho zvinobhowa. Hanzvadzi dzangu pandakatanga dzainditi iwewe haufanirwi kuveza matombo, hazvizvi zvako, izvi zvinoitwa nevanhurume, hazviitwe nevanhukadzi. Asi ndakatora zvimuti ndikaisa munzeve dzangu ndikati kana iri basa iri ndinorinzwa mandiri, ndinotenda kuti ndakazvarwa riri mandiri, ndofanirwa kuriita. Saka ndakaisa zvimuti munzeve ndikatanga kuita basa iri. Gore randakatanga kuenda kunze kwenyika, gore randakatanga kuenda, that was 1999, ndakatanga kuenda kuGermany. Ndopa ndakatanga kutendwa nevemhuri kuti basa iri alright rinotounzawo chikafu patafura. Ndopa ndakatanga kutendwa kuti kunotova nemadzimai anoveza. Nekuda kuona pfungwa dzanga dziri pandiri nebasa racho randaiita, vamwe vanoti aiwa uyu mudzimai hake, but basa rake harifanirwi kuitwa nemudzimai nekuda kwekuti rinoda simba rakawanda. Asi ndakazviti aiwa iroro ndo randoda nokuti chipo chandikapiwa naMwari. Pazvivezwa zvangu ndinoda kuveza zvinhu zvinotaura nyaya pamusoro pemadzimai. Sechamuri kuona ichi, ava ndaamai vari kutamba nevana vavo, matwins avo vane mapatya avo vari kutamba navo. Saka zvandinoveza zvose zvinoda kutaura upenyu hwemunhukadzi, kuti chii chinoitwa nemunhukadzi. Makatarisa apo munoona pane rimwe dombo rine amai vakatakura huni, vakatakura ruva vari kubva kunotsvaga huni. Rimwe rina amai vane nhumbu, rimwe rine mukadzi ari kufara. Zvose ndinoda kuveza zvinhu zvinotaura upenyu hwemunhukadzi, nokuti munhukadzi akandikoshera. Apa ndaitsanangura munhukadzi ari kumusha, aenda kuhuni akanotsvaga huni. Ari kuhuni abva aonawo ruva rakanaka, ndobva afungawo mudiwa wake waasiya kumba, akati zvandaonawo huni ndochitakurawo huni dzangu, ndochitakurawo neruva ndonopawo mudiwa wangu. Chivezwa chiri kumirira amai vazviwanira mari dzavo vakuenda kunoshopera mhuri yavo. Mukuona bhegi ravakabata iri riri kungotaura kuti bhegi rakazara mazimari, vakuendawo kunoshopera mhuri kuti vafadze mhuri yavo. Zvivezwa zvenyu ndezvechidzimai zvese zvandaona pano. Zvinofarirwa zvakadii kumhiri kwemakungwa? Zvinofarirwa zvisingaite kupfuura mufarirwo wandinoitwa muno muZimbabwe. Vekukunze kwenyika uko vanofara vachiona mudzimai achiveza zvivezwa zvinorepresenta madzimai. Vanofara chaizvo, vanogamuchira nemufaro nerudo nemwoyo yavo yese.